Ekazwai muri yeZimbabwe. Sekutaura kwatakaita kuti timbori padare rampa mombe. Nasi tine imwe nawo zvakare. Njengokukhuluma esikwenzileyo ukubana namhlanje sisedale likaMphamombe size lenye indaba njalo. Ziyala zigobhoza izindaba azipheli kuleli gudu ole Drewmas media zigobhoza mthokotho. Zinonzi ziyachuluka. Ziyathuthuma. Nasi unoka muri yeZimbabwe kufara hedu asi tine imwe nawo isina kumira zvakanaka. Yababa vakadzingwa Parufu. Parufu panosvika ka vanhu vese. Siyavumelana emfeni amboni ukuthi kulomthetho othoya ukuthi uzibani mele fike uzibani kavunyelwanga ukufika emfeni. Ungabona sokusiba lokuthi uyafika emfeni uxothwe. Sokubuhlungu sokunzima. Asindakanzwa futhi ukuthi hama dzedze dzinoedzi chichema stereki ndo varoi. Makambozvinzwa. Vanochema zvokuti unazoti yashua tapererwa tese panapa. Vamwe vacho ndo vanenge vakaita basa iroro. Ayazi kunzima angazi ukuthi kumbukukhala emfeni sokuyalelwa yini ngoba ngingakhala mina kusuka enhlizweni yami sothwa mina imthakathi. Vanochema stereki zvakaoma. Tisingapedze nguva yenyu muri yeZimbabwe regedzai tikupe ichirongwa chezuva ranhasi. Tinzweka kuti baba vakadzingirwe chi Parufu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalinikeza uhlelo lwethu sizezwa ukuthi kuhamba njani. Elami igama nginguThadiwa Khuthama uMandlovweni ospecial. Nawiripo pamfulele dali. Aiwa nawiripo ndiyo yose masanangura yaita baba. Kumba kwa baba kwakaita nhamu. Kwaita nhamu kudaro. Ndakazobvawo kumba kwangu ndichienda kunobata maoko kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo ndakatanga muri china baba. Hapana ukama. Ora ndovagarisana. Vanogara kune rimwe plus, ndinogara kune rimwe plus. Aiwa chitsanangura. Saka ndasvika kuye uku ndakaona vakaungana vanopinda chechi yavo nevamwe vanga vanawo. Saka ndakasvika ndova ndakatanga kubata maoko avo. Ine nhamo baba. Ndichizobata umwe wechipiri wechitatu ababa ndobva wasimuka baba. Ndobva wakufamba kuti uri kudei pano. Waya kuzondirwisa. Ibva pano enda handina kupedza kubata maoko vamwe vanga vari pano. Ndakabva ndaenda kuna baba ndikati ko muri kuedza kuti kudiko baba. Ukati uri kudei pano. Apo vaitotaura vachienda kungoro yavo yemombe vachidi. Ndakasvika pano ndikati ko baba muri kuti kudi zvikanzi ibva pano. Mavinge pano. Ibva pano asi kuda kundirwisa. Saka vamwe vanopinda nawo chechi vandanga ndabata maoko kumasure uko ndo vakazouya ndiri pangu baba pavaitaura kuti kuda kundirwisa vakapinza roko mungoro yavo ndobva vabata standard yewaya iye simbi iye ndobva vabata inokuona kuti munhu abata chinhu weapon. Saka ndobva vasvika vamwe vake vakati ko zvaita sei panapa ndikati ndibvunzirei baba vari kuti ndoda kuvarwisa indava kuzobata maoko panhamo. Avo vamwe vavo ndobva vati manje kana zvadaro so baba imi michienda izvenyu. Ndakasimuka panga pane vanhu vakawanda. Ndakasimuka pano ndobva ndaenda pachivanze panga pane vanga varipo panga pane vanhu vakawanda ndikati madzimai nenhamo idzi vakati aiwa dzaonekwa. Ndobva ndabuda gate ndikaenda kukumba kwangu. Asi ndakazozvitongesawo ndega ndikati ko ipapa apa zvinorevei. Neziyana muzva pakaitika zvakadaro soka vanhu vanofamba neshoko kuti adzingwa vamwe vaibva panhamwe pachienda kuwaicherwa kumakuva kuyo vachiti murovi adzingwa nhasi adzingwa nhasi adzingwa. Saka yakatozopararira nzvimbo yese iyo chingonzi ndiwo mabasa angu iwa ndadzingwa murovi. Saka zvakatoda kundinetsa kati muno mutine vakuru vari mumazisapo ndikaindore nhau yangu iyi ndiisvitse kumazisapo kuti kumadzingirwa ndakaitwa paya mhosva yacho yanga iri iyi kumba kwangu ndakafirwa kune mitombi mitatu yakafamba kwangu asi vaisvika vachindibatawo maoko vachidi asi handina kuti ende hapana pandakamboitwa izvo. Muranamiri wangu kusvika pasaizi yangu rimwe
right ndakaona mazisapo gara pasi ko chirudzi baba chamakaita musuye panamo kumbabwira handina kuita zvakadaro inini asi ngati panga panoona wakawanda chaizvo paya kuti mashoko iwayo yakatondibata ndosaka ndauya kuno kumazisapo ikakurukurwa paya vakati aiwa kana ndakadaro so aiwa ruregerero mazisapo vakati nhauyi yoda kubhadharwa nokuti wakakanganisa munhu panamo apaitiwe suwo munhu ndikati no kana kuri kubhadharwa ini handidi kubhadharwa zvangu aiwa kana abvuma mhosva yake munhu aiwa hazvina chakaipa aiwa ndobva tasaina mabhuku edu paya ndobva takuenda kudzimba waiva uri musi weSaturday taenda kudzimba kuyoku baba vasati vasvika kumba vachibva padare apa ndopakataura murume kuti paenda ngobvumira zvebhaizi murume panosangana ndomutema vasati vasvika kumba richibva padare shoko iri vakaitawa nemusi weSaturday vachibva padare Sunday handina kunzwa shoko iroro Monday vadzimai vangu vanoodha tine katakisho pangu vakaenda kuchekuti kunoodha vabva kuya chiburuka kombi pamashopu ndokusangana nemudzimai wacho wandoti Rizi wandakanyoresa kuno asiri kuwanika pano Rizi ndakati ko mai mwana ko mano mataka akasvika kumba kwenyu here dzimai vakati haana kusvika kwakanaka here akati no ndine mashoko andakanzwaona mano mataka ati murume uye wamakatungisana naye padare paya akazora murume kuti panosangana murume uyu ndinovatema paenda ngobvuma zvebhaizi murume uyu ndimano akaudzwa nevava manje vachiudza mano uye ndokuudza mukadzi iye uye manje isu tikati mano mataka haana kusvika kumba kwangu svikanza sei asina kusvika munhu akanzwa mashoko anorema kudaro sokumukangopondwa muchaponderwa muchirima ndikati ndiwa mashoko yabuda baba nhoroondo pamwe ingatadza anganyanyisa nhoroondo tinoda kuti inde panyaya chaipo imimi nyaya yamauisa padare ramambo ndeyekuti chii yekutemwa ndeyekutemwa chirega itibvunze ava manje kuti sei vaida kutemai parufu chavaitira izvozvo chii tiudzewo imimi kuti chamaivadzingira ava parufu chii maida kuvatemerei tiudzei zvikonzero zvacho ivo vana kuzviziva pano padare ramambo nhasi pamusoro idare ini ndini break wemwoyo wacho akamangarira chikaita kuti inini nababa vatidzingane parufu nemwana wangu akashayika wacho iye anga ari mukomana kwidzai voice anga ari mukomana anga ne 15 years mwana wangu paakatanga kurwara akabuda mumba make achimhanya achiuya kwandiri achipinda mumba mangu achiti baba ndati ndakarara pane munhu aita sokuti andivhara mweya ndikati wavharwa mweya chii ndobati handizivi asi pano vanhu vanga vachiratidza kuti vari kumhanya vachitenderera imba ndikati usadaro iwe ndokubva ndamutora ndikambogara naye mumba mangu ndakagara naye ndikazomuti achienda unovata nguva yapera pakadzokera mumba achinovata akangonorara zvima 20-30 minutes ndokubva uya futi zvakare achimhanya akati baba vanhu vari kutenderera imba ndavaona ndokubva ashedza zita rababa ndokubva ashedza zita revamwe amai ndikati iwe uri kuzwana kupi zvauri kutaura izvi mwana wenyu ane zera rakadini anga ane 15 years ora chirondedzerei anga ane 15 years ndobva ndati iwe izvi zvauri kutaura uri kuzwana kupi akati baba ndiri kutokutaurirai makutondiregerera baba kana muchinipikisa ndikati aiwa handisi kukupikisa ndiri kukubvunza kuti izvozvo izvi zvauri kutaura iwe uri kuzwana kupi chii chiri kumbonya yangu ndikazvanzi baba makutondiregerera honai baba vakutondibaya netsono namai vakutondibaya netsono achimhanya achinitenderera akachema saizvozvo kusvikira kunze kwachena achingochema saizvo kuti baba mandiregerera ningi naningi ava vari kutondibaya netsono baba tokumbirawo mutipe mazita aitaurwa nemwana because hatikwanise kunyora zita rekuti ningi mwana aitaura kuti baba Fernando namaimani ndo vanhu vari kundibaya netsono baba ndokabva ndashedza vamwe vana madzibaba ndokubva vauya vakashandira mwana hazvina kumboita change zvadaro kwachena ndokubva ndatanga kufamba nemwana munharaunda vamwe vachiti
kose ashedza mazita evanhu zvakaoma chifamba naye munharaunda ndokubva ndaenda naye kwandakaenda kuchechi kwatinonamatira. Patakasvika pachechi aingoramba achichema achishedza mazita iwayo, baba Fernando nomai mani vari kundibaya netsono baba mandiregerera, achimhanya achinitenderera achindibudikira, ndobva atanga kurondedzera achiti baba inini kusvika mangwana kuma4 kunze kwakunoedza ndiri kuenda musango, kana tichinge ndaenda musango hatichaonani zvakare panyama asi pamweya tetitese. Ndikati zvauri kutaura uri kumbozvanako kuti baba nditokuudzai matondiregerera, ini nditokuudzai kuti ndozviri kutoitika kwandiri. Ndikati iwe zvauri kutaura uri kuzvana kupi? Ndokubva ndaramba ndichifamba naye mwana saizvozvo, ndakudzoka kubva kwandandaenda uku kuchechi, ndokubva tati ngatidarike nechipachipatara. Pachipatara vakambozama kuti vatase kuti chirwere chirudzii, ndokubva vashayiwa chirwere chiya. Tovati mwana ari kumbowana mukana wokurara here? Kati izvozvo ari kutoita ndizvozvo zvaari kutoita, haasi kutombokwanisa kurara. Ndokubva vangoti ngatiite sei, timbomupa treatment. Ndobva vamupa treatment, vakangoti vachingonopedza kumupa treatment ndopakangonyarara, haana kuzinga ataura. Ndobva tamusimudza, ndobva tamisa mungoro, tafamba tichienda kumba. Kusvika kumba ndobva kasvika mai vaya mai mano vaishedza vaya, vakasvika kuseni. Zuro wacho pakatanga kurwara vakasvika zvakare makuseni zuva richichangobuda. Ndobva vasvika paya, inini ndatodane 20 minutes ndatazokuti ndakubatwa netope tachangosvika kunze kwakunoedza. Sisi vangu vandaive navo vakagara apawo, ndobva vati budi mukai handi timbotarisa mwana. Ndobva taenda papa tikaona mwana atoshayika. Ndonguva dzakanga ataura kuti nguva dzakati baba ndendadini ndendaenda. Panguva iyo mai vaya vakabva vasvika, ndobva ndati imi muri kudei panapa, nezuro makauya panapa indisipo, mukati muda mambaira vakapindura kuti hapanapa hapana, ko panapa muri kudei? Ndobva varamba vakanyarara, ndobva ndavamwaya jecha, ndobva vabva ipapo, ndobva vaenda kumba kwavo. Ndobva vatanga kufambisa shoko riya kuti kunoku kwaitika nhamo. Ndo pakazouya baba. Tauro chokwadi ipapo dare ndandine kubatikana, ndo mwana wangu first born wandakatarisira, zvakandirwadza kuti sei akashayika ashedza zita rababa. Zvakandibata pasina sondo, ndobva ndashedzerwa kudare. Zvinhu zvazvo ndanichiri kushungurudzika. Vabereki vangu inini kumusha kwangu ugokwe vanga vatouya, ndikaona kuti ndisiya vabereki, ndobva ndambokumbira una sabhuku kati uyai, ndo zuva ratanyoresa padare kuti timunzwanane. Ndanichiri kurwadziwa kuti ndikwanisewo kuti nditaure nyaya yacho ndakatadza kuitaura zvakanaka nakuti zvaindirwadza. Ndikati ndo baba ndatenangura henyu sechiitiko chaitika kwemazuva kachakaitika kwemazuva akati hamunawo here kuita pfungwa dzezviri kwemazuva nekurekodha kuti zvive neuchapupu hwakakwana, nekuti da zviri parekodhingi kutoti inzwai kutaura kwaita mwana handiri chainge zviri chibatiso chinobatika kudare, nekuti ndo zviri kwemazuva. Imi hamuna topfungwa idzodzo rekati makazviita here? Nguva idzodzo handina kumbogara ndati dzowana, zvakangoitika nguva diki zvakandibunyikidza ndisingafungiri. Ndiri kupamidzira futi kuti imimi mwana sezvaitaura mashoko akadero, mashoko anopesanisa mukugarisana. Makambofambawo here mun'anga maprofita muchitsvaga kuti zvaitaurwa nemwana ndizvo here? Makambofambawo here kuti zvizatsike maprofita nemun'anga kuti aiwa zvaitaurwa nemwana ndizvo, musati madzinga ava parufu? Handisati ndisati ndafamba, chakangoripa kuti nguva dzinga kurwadziwa kwandaive nako panguva ino. Makazombofamba here mushure mekunge zvinhu zvese zvapera, zvimakazombofamba here pachenyu kuti muone kuti chakadlama nonyi chii? Ndasati ndazofambira, saka sekuuya kwavakaita kudare ndakambofambawo mumasabhuku ndichikumbira rubatsiro. Vakanditi nhau yako isusu hatigoni kubatsira, asi ikaenda kwamambo, kana ichingaenda kwamambo ndokwainogona kuenzaniswa, nokuti ndasati ndaona mukana wekuti ndikwanise kuti ndifambire nyaya iyoyi. Saka mwataure taidambofambira ndichibvunza mubvunzo wekuti imimi mumba menyu nemudzimai wenyu kandi pamusha penyu mamusingagari muchitaura here mazita ekuti ana mai Manu, ana baba Fernando, haasi mazita mamuchigara muchitaura mumba menyu? Handikuti imimi nemudzimai wenyu muri pamba penyu.
vana vachinzwa vana vachinzwa kasi ndikuti pari zvinezvi sepasvika nyaya handiti yasvika kuna mambo imi chishuwo chenyu chamukutarisira kuti munge muchibatsirwa nedare pakufa kwemwana wenyu chakamirawo sei papfungwa dzenyu? Inini papfungwa dzangu ndangonzwawo ndichitaurwa kuti ukaenda kwamambo ndau yenyu inogona kuenzaniswa nenzira dzakawanda. Unowanika kana vemweya kana vechinhu kati kana zvakadaro handina nidhi kufambira, kana ichinge yaenda kwamambo ndo vachagona kuti inzanisira nyaya. Ava ndifunga kuti pane chamanga vabvunza pakaitika zvinhu zvawana kuya kudarika. Handiti vabvunzwa kuti pamakaonawo zvichiitika pane zvamakaitawo here kana munharaunda kana kudana vamwe vari kuratidza kuti havana ndione hanzvadzi vaivapo mataurira vaita. Chechipiri vari kuratidza kuti havana kuzombofamba nyenya yacho nyange zvazvaitika izvozvo. Ndimukona. Chechitatu zvikutoratidza kuti kutouya kuno kwamambo kwacho havasiwo vauya vatounzwa nevapi nemumangari ari kuti ndakadzingwa Parufu. Then pane chandada kubvunza hangu ivava padare ramakaita ari kutanga kwana sabhuku chii chakaita kuti musavataurire nyaya yamukutaura kuno nhasi? Because mastatement enyu kuratidza kuti kwasabhuku neyamakutaura kuno nhasi zvezvasiyana. Ko chii chakaita kuti kwasabhuku mutaure zvimwe zvinhu then kuno kwamambo muya mutaura zvimwe zvinhu? Indauya yekuti ndairwadziwa svondo rasati rapera ndaviga mwana wangu, saka ndaingova munhu zvaitika kwandiri ndaindingori nokurwadziwa, saka ndakangoona kuti nekurwadziwa kwandatarega ndingosiyana nazvo kwandiri ndinofunga dzekusiyana nazvo. Ndatsvaka zano kuti nditi ndingaita sei, ndinofunga kuti ndingosiyanawo nazvo zvakangudaro. asi pari zvino hamuone here sekuti makapara mhosva pakudzinga munhu Parufu? Vanhu vozofamba kuti aita kunzi muroyi uyadzingwa, muroyi uyadzingwa. Hamuone here sekuti makapara mhosva kune vava makadzinga Parufu pachita chevanhu? Ipapo inini hazvangu handirambi semunhu angapfirwa nemwana, zvakandivhiringidza zvisviko ipapo. Wakashaika semunharaunda semazuva ese setsika dzedu avanobva vaenda kwava vakunonobata maoko. Pakunobata maoko ipapo ndo pakasvika vachida kutorohwa vachidzibva pano vachidzingwa panhamo. Saka vakazoenda vachinetsekana kuti ndingada ndadzingwa noda kuipa nhamo mazuva ese tosungwa kwai kwangu kafiwa ne 1-3 avaiuyawo vachingobata maoko. Saka ndanda kunodzorerawo kuti ndobata chimaoko. Saka ava ndokuzo ava ndomva vaenda kwasabhuku kuti nyacho itawo ndadzingwa Parufu bati nyaya yei uri kunzi muroyi yadzingwa. Ava vaenda kwasabhuku vangu nosvikawo vakanotorwa settlement yekuti vakambinga vaitwa enda kuzviita here kaa vakazoti kana ndakazviita sori kundaro. Asi nhasi pano vari kutiti chakaitawo ndidzinga ava panhamo inhau yekuti mwana wangu paanga akufa paakarwara ari serious aitaura zita rababa ava paina mai mano achiti vanhu ava vari kutenderera varuda kundidzipa varuda kundibaya vari kundibaya netsono. Ndomubva mazuva ake kuda kunoshaika iwayo. Saka kwai ndo zvakaita ndizodzinga vabhozi mwana wangu aitaura zita ravo vachiti vada kuwabaya netsono. Uye zvakati baba musi wakati mukwai mangwana ndichaenda musango kuma4 ndichange ndatoenda musango memusatondione zvachose tapesana pai panyama asi pamwe yatitiri tose. Okay, saka zviri kuda kuti havanobata-bata pamafungiro ivavo handizvoera amai ende mamisi makazvitaura mutohwanda nemunhu akafa mutorera nekuti munhu akafa ndi akati havakashata ndizvo ndiyaitaura aichema achitaura sezvo aiti vanoita sei aichema achiti ndo vari kundibaya vanonzi vani bafirenani mene ukama ivi hatina kungobaya zvavo togo. Alright, saka zvingori pachena kuti nyaya mafambira iripo yekuti imwe muri kufungira kuti makapumwa uroi ndizvo nhau yekuda kutemwa umaitora kutemwa nekuti nhau yekudzingwa Parufu takaikurukura uroi yatozobuda zviro vakaparuregere rutaiwa kana pakadaro so masabhuku akati nhau iyi haina kumira zvakanaka pera kuti imi muripwe nyakudzingwa panhamo. Ndikati anoeni kuripo handidi kuripwa zvangu. Uyu kana achiti akatadza aiwa ngazvigume zvakadaro. Tichingobva padare pai asati asvika kumba kwake murume uyu
angatotaura shoko rekuti paenda ngobvumirana ndakobvuma zvebhaizing muri baba we pandosangana ndinoda kuvatema ndinovatema pandosangana ndinovatema asati asvikomba kuti chitobva padai maini mukutemerwa ndo zvandinoda kuziva kuti iyo nyaya yacho yazobuda kana ndiya maitemerwa nyaya iyi vatozvira ndii ndakauraya mwana wavo ndinoda kutemerwa iyoyo okay ya zvakadero ndaida kubvunza hama yangu uchine shungu here dzekuda kuziva kuti mwana wako akafa sei kuti muchenurane sevagarisani ya ini ipapo mambo kutaura chokwadi nekuti nhau dzacho seizodzi nhau dzekutaura kunzi ndiko ndakati ndikuda wati mbobvayo ndinoona wakarejiswa temazeno kuti nekuti nhau dzekutaurika dzakangowanda wanda dziri nguva dzakasiyana saka inini ndandine ndatoona nezvinhu zvekuti ipapo pachenurwe pavhenekwe paonekwe kuti ichokwadi here saka tokonisa here kwana sekuru kanhengo anza sekuru kanhengo zvekunda zvekwamushando zviya zvamakaona zviya zvakamboitika pane vanhu variko kuti munoendako munoitwa mobatwa kana kusabatwa kana pane zviripo zvobuda kana zvisipo munoenda mogaisongo kana kuti munoenda kwamunoda but iye takaona sekuti anoshanda zvakanaka zvinhu zvake zvinotobuda futi chero pane penyuro chaipo mambo iye ndiye chaiye manje moendako asi kana mune zvamunazvo mundaramo vanokubatai ndoda kubatwa ndike chipiriti chosvika ndine kwandaive ndakaroora kusekuru vangu vemukadzi vakabatwa vakatozobuditsa vanhu vakawanda vati ndakada vangati vakauya pano sekuru kanhengo wacho vanhu vakaenda raini rose rikaenda pakati kunge parali ini musi wemambo sorry ndakatadza kuuya ndakakonewa kuuya nenhau yekutemwa ndaifanira kunge ndakauya kuno so ndakati kuti ndifambe ndakapurumiswa kutemwa ndizvo ndinogona kungotemwa uyezve kwakaenda vamwe kurari kuchinhoi uku nemabhazi handina kuenda futi kunyange kumba ndikugara ndiri muyadhi mwangu handifambe nenhau yekutemwa pandofira handipazive tikomukumbira kuti usati watema unofanira kumbenge wane umbowo kuti uzive kuti dambudziko riri papi uyezve kana munhu akakanganisa hazviripwe nekutongwa nemunhu akanganisirwa unouyawo kune vamwe dai uri wakatotanga kuuya uchiti nzwaiwo zvekuita mwana angu ari kutema achiti pamwe wakatoregerera mwana ipo pani ari mazona but zvinoitika futi munhu akarwara kunguva yakareba anotaura zvakasiyana siyana zvaanonzwa zvichitagwa pamba saka hatina shuwa isu maziso edu atingoona nawo anoguma kana kungangovira achiaoni nesu but pane vamwe vanoextenda kubva ipapo vanorova day and night saka ndova tinozokumbira kuti vanotibatsira isusu tinogumirwa hatidi kunyika muroyi kana asiri muroyi hatigona kumuziva vanhu vachingofamba kudai asi unogona kutaura hako mashoko akashata kunzi muna anotaura semuroyi makaenda kumadzibaba imwe nyaya hombe yandoda kukuyambirai ndeyekuti shuwa machechi machechi aya machechi aya itai muchisefa nekuti vanhu vapesana unoudzwa unzi ningi ndiye ari kudai especially ukaita fesi iye inenge nharo sei mudhara wangu haupodzi hai mazona havambaupodzi handinyepi hati mazona asi mukazoenda muchiinda musabvume zvinhu zvitaurira muprofita 1 baba ngavaite 3 ichokwadi mambo wangu asi nauya pano mumfana ari kugona tsirika anzwa here pano mufana ari kunetsa tsirika anonzi semo ndakanzwa batananga vanogara vachienda kwaisimbi panenge pakazara pasemo vavavharirwa gomba ravo kumugoranga vavharirwa akavaitira zvakaita kanovhugwa ipapo ipapo saka anogona kunga ari achishandisa hake zvake vari panext nenyimba yangu kunge pana pamayokinga yasemo wacho saka mugoni kundaari pano patoya apa panotoni pane mumwe kuti ari kuita musaendako haiwa endai kwakanhengo mwana wepamba ndoda iko kwakanhengo endai kwakanhengo kwarari kati kwakanhengo manje ende kwemari
Because andofamba nesport man. Andofamba nemedia varipo vaafambi arwani. Oh, akati kudii? Tisoro wangu ndakangowazivisa chete asi handasati ndapinda matano. Zvinoitika kana vatovazivisa. Hazvichaiti izvo hazviiti. Zvatikuda kuti muite ndezvekuti toda muite zvamunodai. Hausi mutongo. Isatitongere vanhu kuenda kun'anga, but tiringokudzai zvinoita vamwe. Ane vasangana nematambudziko amudi? Hamune munawo. Kana muchitenda kuchiKristu moenda kuvanhu vechechi, but musaende panzvimbo 1. Zvamunoita kana muri vanhu vakangwara, munongofamba mungovaruka mangoona, mukangoona micheka yakawanda mangotena. Musaende makaronga tukuenda pakati, mangotena mosvika paya mogara hivi. Motoyozobatsirwa. Monyarara. Musataura nyaya yenyama inga. Munonzwa chironda tsoro yenyu. Mabatsirwa motenda motaura tichadzoka mobva. Moenda pamwe. Mani mazoni. Munoziva zvinoitika panyaya kuroya baba. Kuroya kune paviri. Kune hwenyu hwamunofambira kutsvaga kuti vanhu vandinetsa ndoda kupedzerana navo. Kozi yawo mumwe wekuti mune mutsvaga chinhu chisiri ichocho. Ndati mopiwa chinhu chinozosvika ikoko. Mukateerera uyu muimbi anonzi Makingwazi akati iye kwanzi wakapiwa uchinzi mushonga wekuti mombe dzisabiwa mudanga dzikabiwa dzidzoke, but iwo mushonga iwoyo wachinja wapanduka manje. Mune mapiwa mitemo motadza kuiteedzera. Ukangoona chinhu chine mitemo buda machiri Vosiya. Ukaona uchipiwa mushonga wanzi wabatwa nemukadzi iye ari anowacha otadza kubata zviti hausi mushonga kwawo. Saka imi kana muri munhu ari right munoda kuyanana nevavo, asi isusu ava hativabvumidzi kunanga munhu uroyi, because havana matsamba ezinhata anoratidza kuti vane un'anga, saka havafaniri kunanga uroyi. Imhosva kunanga munhu uroyi usina magwaro ekuzinhata anotaridza kuti uri munhu anotaura chokwadi, anozikama uchitaura chii. Asi vari kunzvenga vachiti handivo vaidiro kwai mufi. Ngotombobvunza kuti komarika ikurekodha wachitaura ranza chikakangama. Ko kumadzibaba kwamakaenda kwanzi kudii? Kumadzibaba kwataenda kwe. Vaingonyenyeredza nokuti taenda mudhuze. Vaingoti hondo chakakura baba chishingai. Hondo kana yakakura inoreva munhu. Vaiti hondo ipi? Vaiti chii? Kuti dambudziko randakatarisana naro rakakura. But zita revava raibuda here? Vana vasingatauri zita nekuti ndaingoenda mudhuze munharaunda. Ko zita rakazobvepi? Zita raitaurwa neMWANA. Ndiyaitaura zita. Kurwara kwazvo. Angakura sei? Anga ne 15 years. Anga munhu akura zvekuti amaitaura izvi. Anga ne 15 years. Mamusina here dzimwe nyaya dzamaimbonetsana dzamaimbofungirana Kana kuti muraini ava nai ndimi avana reputation iri muraini yekuti zvimwe zvanomboita kana zvakamboita last time. Kana kuti pana anotuma combination tokuti boss normally chinhu chibudiri pamunhu pamupani ipapo. Munhu anetsika yake anogona vanogona vane zvimwe zviri muraini. Kuti maybe tikatoenda muraini toona zati wanyaya yenyu mega. Toona kuti wanyaya dzakawanda. Ipapo chete ngoti sezvinoitika kune vamwe havazotauriwo, ipapo ndisati ndanzwa hawo. Saka ndikokutotanga kuuraya wenyu. Ndikokutotanga. Ipapo hangu handizivi nokuti nditi vakauraya. Aiwa ndikuti mwana wenyu zvindirane kutaura kwake. Ndikati mwana wenyu wokutanga here kutaura, hapana umwe akambotaurawo zita ravo. Kana kuti munharaunda momo havana zvimwe zvanokunotika tumano unofeya tuna vanhu wadzimwe nyaya. Ipapo hangu handizivi, handisati ndanzwa zvakadaro. Hapana zvakashata nemambowani zvavo. Handisati. Ndokutotangawo kwangu. Ko imi mune zvimwe here zvamakatadzirana navo zvamunofunga kuti vangadiro vakatsamwa? Hapana. Isusu taitowirirana tichitombopota vachiti vakauya kumba kwangu vakati ndiri berewo ndichivarimirawo.
vakauya vachiti ndiremerewo asi gore rapera ndakakundikana aonena kuti ndakawandirwa nevandayirimira andopamufunga kuti ndopakabva problem aiwa auchadi kundii atingati ndopakabva problem asi pamwe pavaindichedzawo ndaiendawo ndichidetserana asi chinozotibatsira chandova ndingobatsira umwe wangu ndechekuti nevamwe vakateererawo zvavo kana uchinge wasangana nedambudziko rakadero rakaitika pamwana wako haufaniri kukurumidza kuekta sezvawakaita pana baba iwe wakatoti mwana afa nobva watokurumidza kutomaya kutovadzinganisa ipapo ipapo usina mbofamba we pachako kuti uone kuti zvaitaugwa nemwana nezvawakusangana nazvo ndizviri kuwirirana here iwe wakakurumidza kuekta asi unobvuma hako here kuti muregererane navava tacheneswa nekuti izvo zvacho zvikuramba vari kuramba vachingotaura makuva vanhu vanongafunga kungotaurawo zvake otaura angafunga kutaurawo zvake otaura makuva ari kubva kupi kwauri here kana kuti kwevava makuva kana kuti munyika vari vachiti inini ndini kutaura ndichitaura ava sezvo zvezvi ava mutautanga macheneswa kucheneswa nani kufamba muchifamba mumapostori kana kuti kun'anga famba chiro patinda kutango kana kuti uyu akapomedzera ndopanosangira nyaya vabva kupi vabva musango kunovhenekwa ndopachatangira nyaya kana kuti paichaperera ipapo chirwara angotanga ipapo saka urwere hwakatora nguva yakadii akatanga kurwara sanhasi ubvarara nokusvera mangwana usiku hwamangwana wacho ndokubva ashaya kunze kwakutoedza pasina chimwe changa chichiri kumuna pasina kana chimwe kana toda kugobatsira shamwari zvinoitika ndezvekuti mhepoka yakangwara manje inogona da kupesanisa nevavakidzani ichitaura zita romuvakidzani iyo chitobvawo kumwe kunhu kwainenge ichitobvawo yakupesanisa nemuvakidzani wako mhepoka iyi zvinhu zvatisingaoni zvatagona mambo apo saka zvenga zvine uchenjeri zvokuti unopesana kupesana mukama nevavakidzani mopesana nekuda kwemhepo kana yataura zvayataura iwe fambawo pachako kuona zviri kuenderana iyi zvakamboitwawo dambudziko riro pane umwe mwana wangu akaita dambudziko rekuti aishedza zita rekuti shoni vanhu vakatopesana anga akurasa njere parasiro aita panjere apo aidana zita rekuti shoni achingoti shoni zvekutoti mai vake namai vashoni vakatonetsana kuti semwana uyo ari kungoshedza shoni but musi wazoya kanhengo pamushanda shoni wacho haana mbotaura kwakatobatwa umwe munhu wanga asingatofungiri anova atezva saka ndo maitikiro azvinoita vanhu imhepo vanorasirira zvinoita vanhu avo vanofuridzira kuti kunobatwa mumwe munhu asiri ende anenge achitaura kugezerana mana imini tsvaka munomata kuti chaende uyu uyo haana tombotaurwa nezvake kuti asasiginao siginao iya inenge yakuendawo asi zvinhu zvichitikawo asi ndinotenda hangu asi iwe hama yangu sezvawanza zvitsvagwa ndari ukasangana nenjodzi dzakaita sedzo usamhanye kuda kunorwa nemunhu kana kuda kunoburisira mudemo kana kuti woti kuna baba vachi izvozvo zvese zvawakaita nyaya yese wakatoita parufu iyoyo yekuti munhu ayanguzobata maoko da kutema munhu kudada sei imhosva dzese dzawaita idzi kupara mhosva iko kwese kwawaita iko ndikapo zvangu handirambi kuti ndakavadzinga asi kuti ndikuda kuvatemba nedemo aiyo ndeyandisingati pamwe tisiri kutaura zvisizvo but pamwe tiri kuti kutema nedemo pamwe kutema une chimwe uchunhamira ii ndichazomanyara nyaya yangu kaida yanga ine vanhu vatatu uyu murume uyu namanu matatu narizi chiyangwa ndovanoziva nhau yedemo hai izvozvo baba hazvichatoitiki ndovanoziva nhau yedemo vanhu tu ivava saka ndikushandisika ndandisingaona pano aiwa izvo hatifuni zvichaitika baba izvo nyaya yauya pano padare ramambo saka iye zvino nyaya yamaoko medare dare ndinoda kuchifamba nemi kusvika nyaya yapera
mai vakasimudza ido ndakambonza baba vakwa vakange vaenda kuchechi asi muri chii amai chevanhu vari apa? aiwa ndiri muri chii chevanhu vari apa? avayo ndinokamana vanhu vari apa vagara pachii chenywa? baba ndibaba wekwangu. Kwakanziwo kuri kuchechi ava madzimai ava ndo baba ava ndo mudzimai wavo zvichitaurwa hanzi vari pakata hanzi kuchechi koko vanzi vakaprofitwa hanzi zvikanzi mhepo yakabva kumusha kwenyu kugokwe ikauya kuzoponda mwana zvichiprofitwa kuri kuchechi asi zvozoshamisa zvinzi madzibaba ava ndo vari kunzi ivo ndo vaitaurwa nemwana asi kuri kunzi mhepo yakabva kupi kumusha kwavo vanzi kugokwe. Ndapedza hangu. Vakaporofitwa amai ava kuchechi ndaivepo. Havana kubvira vakaporofitwa nyaya yemwana. Nyaya vakaporofitwa yaiva nyaya yekuti imba yendaona yaparara. Amai ivavo vari kunzi Lizi ivavo vari kufamba futi nenyaya yemakwe yekuti ava vakati vada kubaya nedemo. Ndo vakabva vamhanya futi kune avo vakati anzi mhepo yabva kugokwe but hapana nyaya yegokwe yakanga yaporofitwa vakanga vaporofitwa zvempa kuti ichaparara asi vakafamba vaita anzi ye vaporofitwa vakachema kuchechi zvinhu zvekunyepa ava nhasi uno ndo vari kufamba futi vachiti ava vakati vada kutema vane demo havasi ivo pamusoro munhu kana achitaura zvaanenge achitaura vanhu ngatibatei handiti muri kuti ndo vakafamba vachitaura ava havasi ivo handiti iye vakatonzwa munhu wacho vakatoataurira ivavo vakatomirisana vakataura vanotozivana zvokude vanga vari pano de vatotaura asi kuti havapo. Makanaka amai nyaya iri mudare chaiyo haiziye demo nokuti demo makuwa nyaya iri mudare ndeyekupumana ndo nyaya iri mudare iyo isi ndo yatiri kuda sedare kuratidza kuti baba ava vane chokuita nemwana wevana ndo nyaya yatiri kuda yedemo iyo tingatemeseka musoro asi tiri kuti zvino nyaya iyi yava maoko medare dare ndo rakutene zvinyaya isvika yapera. I think mambo vati vabvunza baba ava kuti munofunga kuti kudii munokwanisa kuregererana here kana kuti vati kuti tiregererane ndenge pacheneswa ndoona kuti tikamirira ipapo tochivapa maconditions ekuti vanogona kuti vafambe rini uyezve vanofamba vedare rekwamambongezi varipo vachivamirira panhau dzavo pavanenge vachienda kumaprofita kana kun'anga dzavo kana vedare rekwamambongezi vakaonawo vanovabatsira vanovadaidza ivo vouya vabatsirwa sekutaura kwaita mambo. Ndotenda zvangu nemashoko nauripo ndekuti anenge abatwa gatikuitaura chikwata anenge abatwa ndiye anobata kana kuti imi kana musina kubatwa mukabhadharwa ndaro kuchenura zita renyu procedure yatakafamba nayo saka tichakubatsirai kutsvaga vabatsiri then kana imimi but kuti mutsvage mega futi pamwe munosvika munokutaurira saka dare richakubatsirai kutsvaga vabatsiri unobatsirwa nedare unoita basa redare saka ndo zvatichaita kuti dare rikubatsirei anzi musanotemana namambo anzi mumbomira kuita sei kutema kudzimara tapedza chii. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe manzwa kazvatongwa panhau iyi zvanzi aiwa kana musina kuregererana ka imbofambai. Sizwile ukubana indaba yethu igwetshwe njani kukhanya umambo ukhuthaza ukuba abantu bebambane akakhuthaza ukubana abantu bexabane yikho uthi yena hambanini lithole usizo lingathola usizo sizabakwazi ukuthi indaba yenu siyixazulula kanjani. Asanzi panofanira kunge paine vanenge vakamirira mambo vachinzwawo zviri kubuda kamunhau asi uri iwewe unenge wafirwa nemwana achitaura zita reuyo unotiwo kudi. Mina iqiniso lihle vele bengizathatha action bengasoze ngiyale enhlizi ngizwe kuthiwa uzibani umntanami efe ekhuluma ibizo lakho
Shumba efesi uShumba ufuna ukungikhama uShumba hayi vele bengiyathatha action bengiyeke ngihlale vele bengiyeke ngihlale ukuthi uzoyana wekuthi ndadimbura munhu nedemo hayi bekuyakhetha sibili kodwa hayi bengiyabe ngithatha action ngamane nisibili imfele ejele kumbe kwenzakale something else but hayi ezinowanika sine chinongokurudzirwa kandi chekuti tizvibate panguva dzakadaro nekuti rufu urwo runogona kunge rwakonzerwa nemumwe munhu sezvataurwa asiri iye ari kutaurwa asi nekuda kwehasha unozopedzisira zvakare waane ngozi zvichiramba zvichiturikidzana mhosva yacho hauzoigoni liqiniso sibili ya ulaka lungaba khona but ekugcineni kwakho siyakhuthazana ukubana siyehlise ulaka singathathi umthetho siufake ezandleni zethu thina siyekele abakhulu bethathe amacala betoke njengokuthi kuhamba njani kubva kuna Thadiwa Kutama Mandlovu special yes nani lo Shumba Mukauru ngatisangane himo nezvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.